ndiwere mkomaroni. Yeah, right. They do advertise your business. Eh. Atinowanikwa ku complex. Mati? Mudanga mvura. Totengesa mapenzi. Mapendi. Aiwa. Ndiwe. Serious. Mati? Oh, serious. Munozvikwanisa here? Alright, yase munozvikwanisa here? Ori ndobhajeta mari. Alright, boss. Saka asi ndombofanira kubhajeta mari. Alright, bo tobatana mukomaroni. Aiwa, ndinofona, musafone bheki ndindofona. Alright, bo. Kozi foni iyi ndaita zvekutokumbira. Adondo ndokufonera musati 7 ndichakufonera ndokufonera nemwe line nga.